tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba zvekare senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvikuru sei kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai pazuva rimwe nerimwe. Chimwe chinhu chandoda kuti ndisimbise ndechokuti mumwedzi uno wazvita tiri panguva yokusvitsa ruponeso kuvanhu vose. Rangarirai kuti gore rino tiri kupedzisa kuparidza ruponeso kuvanhu vose munyika dzose. Haleluya. Saka mwedzi uno mwedzi watakatsaura kuti tisvitse maRhapsody kuvanhu vose, tisvitse shoko roruponeso kuvanhu vose pasi rose. Saka mwedzi waunofanira kuona kuti wasvitsa maRhapsody, wasvitsa ruponeso kuvabereki vako, kuvana vako, kuvana vamai vako, kuhama dzako dzapedo, kuhama dzako dzekure, kuvanhu vaunoshanda navo, kuvanhu vaunodzidza navo kuchikoro, vanhu vawakavakidzana navo, nevose vanhu vaunosangana navo. Kureva kuti patinokutumirai maRhapsody, vamwe tokutumirai maRhapsody iwayo panhare dzenyu, pamaWhatsApp, pachinyi, muchiagamuchira musango. Chokutanga munofanira kuaverenga, nokuti kuna vamwe vanongogamuchira vongosendeka, havaverengi. Aiwa, musadaro. Saka richiuya Rhapsody, unofanira kuva nenguva yako yaunoziva kuti nguva yakati ndonguva yandinoverenga Rhapsody rangu, ndodzidza Rhapsody rangu. Unofanira kutozvipa mutemo iwoyo, unofanira kuva netsika iyoyo. Ndozvinoita Mwari, ndozvinoita munhu wakaponeswa, ndozvinoita munhu anonamata. Haleluya. Wariverenga kudaro, chitumira vamwe. Togara ichitaura kuti usangova netsika yokungofambisa nyambo chete, kana dziri nyambo ndodzaunомwaya kwese kwese wa. Shoko raMwari iri, maRhapsody aya, matumire iko zvino munowawana nyangwe akaita zvokuverengwa, okuteerera, okuverenga mega, zvese izvozvo. Saka hapana munhu anoti haagoni kuverenga. Unogona kumutumira rokuteerera rakaverengwa kare, overengerwa akateerera achinzwa. Haleluya. Saka tumirai vanhu. Mwaya vazhinji venyu muna mapoka enyu pamaWhatsApp apo, mapoka enyu semhuri, nevanhu vawakambodzidza navo, vaunoshanda navo, kuchikoro kwomwana wako, kanda Rhapsody. Kana pane anozoda kugumbuka nazvo, ngaagumbuke wakanda Rhapsody racho. Haleluya. Nokuti rinofanira kusvika kumunhu wose, kose kose. Haleluya. Saka musadarikwa naizvozvo. Vamwe venyu munotibata pamaredhiyo saizvozvi. Kokai vamwe, udzai vamwe kuti Rhapsody rinoverengwa nguva dzakati paredhiyo yakati. Vateererewo panguva idzodzo, vaudzei. Tateererai chirongwa panguva dzakati, teererai chirongwa panguva dzakati, mucharopafadzwa. Vaudzewo. Chawawana idya nehama, ndozvatinombotaura tichiita. Haleluya. Saka ngatiitei saizvozvo. Mwedzi watofanira kuita karikiriki, kumhanya, nokuti tinofanira kupedzisa. Ndonguva yatapiwa yokupedzisa kuparidza. Ndonguva yatapiwa yokuona kuti hama dzedu dzose dzawana shoko raMwari. Haleluya. Regai tipinde muchidzidzo chanhasi. Zita rangu ndoitwa Brighton, ndichitamba mufudzi wenyu pamhepo, uye ndichitenda mufudzi Chris ivavo vanotipa
zvidzidzo zverapsody zuva rimwe nerimwe. Regai tipinde pachidzidzo chatinacho nhasi chatinotora senguva yose murapsody. Chinotaura zvekare zvinhu zvinoenderana nezvandanga ndiri kutotaura izvozvi. Kwai ndizvo zvawakazvarirwa izvozvo. Haleluya. 12 naEsther yechina ndima 14. Kwai ndinodaro nokuti kana ukatonyarara zvako panguva yakaita seiyo iyi, vaJudha vachawana ruyamuro nokununurwa kuchangonyuka kuchibva kumwewo zvako, asi iwe nemba yababa vako muchaparara. Zvinoka zvimwe kupinda kwawakaita paumambo uku zvakatoitirwa nguva yakaita seiyo ino iyi. Zvinani angazviziva izvozvo. Haleluya. Regai tichitarisa kuti mufudzi Kristu anotidzidzisa chii panyaya iyoyo. Kwanzi Morodhikai anova ndiye wanga achitaura mundima yataverenga iyo. Kwai ndiye akataura mashoko atavhura nawo aya. Apa akanga ari kutaura naEsther. Ane zano raakanga ari kuda kuti Esther afuruse. Zano racho rakanga riri raHamani. Hamani uyu akanga ari kuda kuti vaJudha vaurawe. Aida kuti vaurawe vose zvavo. Esther akanga ari mambokadzi ake, asi haana kunge aziva kuti Mwari ndivo vakanga varonga kuti ave mudzimai wamambo. Saka Morodhikai akataura naye, meso ake akabva azovhurika. Esther akanga asiri kufanira kungonakirwa neushe. Ndiye akanga achikwanisa kutaura namambo, saka aifanira kushandisa mukana uyu kurwira vaJudha. Izvi ndizvo zvaurivo iwe. Une mikana yaunayo yokushumira Mwari, nemikana yaunayo yokumiririra Mwari pazvinhu zvakasiyana siyana. Shandisa mikana iyoyo. Asi regai tirambe tichizwa kuti tiri kuudzwa zvipi. Kwai unangokaruka wauya pano panyika. Haleluya. Kuna vamwe vanofunga kuti hamene kuda pane zvavakaita ivo kuti vave pano panyika. Haunangokaruka wauya pano panyika. Mwari ndivo vakaronga kuti uve pano. Ndivo vakaronga kuzvarwa kwako. Ndivo vakaronga kuti uchagara kupi. Ndivo zvevakakurongera mabasa aunofanira kuvaitira. Pane zviri kuitika panyika panguva ino. Iwe ndiwo unofanira kugadzirisa zvinhu izvi. Ndizvo zvawakatozvarirwa izvozvo. Uripo kuita kuti vanhu vaone Mwari panyika pano. Haleluya. Mashoko ataverengayo mashoko akadzama zvikuru. Kwanzi haunangokaruka wauya pano panyika. Mwari ndivo vakaronga kuzvarwa kwako. Mwari ndivo vakaronga kuti uzvarirwe mumhuri yauri iyoyo. Mwari ndivo vakatokurongera mabasa okuita. Ndo vakakuunza pano. Unoona kazhinji vanhu vanokanganwa izvozvo. Vanongofunga kuti vari pano vakazvimiririra. Vanongotanzwa kuti ndo vakazviisa pano. Saka vanongozviraramira. Mari yake unongorya oga. Unotomuzwa achitomira achitodanidzira chose, achitotaura akamisa dite achiti inini yangu mari handisi kuchechi. Anototaura achidaro. Kuna vanhu vakawanda vanodaro, handiendesi kuchechi. Vamwe vanenge vachitoyambirana, munohigwa mari. Haleluya. Kana ukanyatsonzwisisa kuti Mwari ndiwo vakakuunza pano panyika, hauzotauri uchidaro. Ukanzwisisa kuti Mwari ndiwo vakaronga kuti uve pano, unozoziva kuti unotori nechikwereti kuna Mwari ivavo. Vazhinji vedu hatizvizivi izvozvo kuti tinotori nechikwereti kuna Mwari ivavo. Unozva kuti ndingatopa hangu mubereki wangu zvokuendesa kuchechi bodo. Mubereki wako haasi iye wakatoronga kuti uzvarwe. Iye waisatozivawo kuti iwe uchazvarwa. Haleluya. Uye yangu akaronga kuti uzvarwe, simba racho rokuzvara iroro wakariwana kupi? Iye wakazvarwawo zvaita sei? Wakaronga kuti iye mubereki wako yeye azvarwe ndiani?
wakaronga kuti tateguru vako ivavo vazvarwe ndiani? Haleluya. Hazvina kungwara kuti tirarame sezvinonzi panyika panapa tisi wokutanga tisi wokupedzisira. Hazvina kungwara izvozvo. Hazvina kungwara uye hazvitaridzi kudzidza kuti tirarame panyika panapa tichifunga kuti hakuna Mwari. Nokuti kuna vamwe vanoti tisu takadzidza, saka nemhaka kuti takadzidza taakuziva kuti hakuna Mwari. Hapana dzidzo yakaita saizvozvo inokusvitsa pakufunga kuti hakuna Mwari. Munhu wakadzidza chaiye anotozvionera ega kuti zvinhu zvandiri kuona, zvinhu zvandiri kudzidza izvi zvinototaridza kuti kuna Mwari chete. Nokuti zvinhu hazvigoni kunge zvakangozvironga zvega zvikaita zviri nyeredzi kungofunga kuti regai tinozviturika mudenga umo, mwedzi kungodaro, zuva kungodaro, zvinhu zvinongoshanda. Mona vanhu vana makore akawanda vachidzidza, vachiita zvinhu, vachigadzira zvinhu, asi havasati vambogona kugadzira chinhu chinonyatsogara kwenguva refu uye chichinyatsoshanda nguva yose zvisina njodzi. Havasati vazvigona. Kureva kuti hachisi chinhu chiri nyore kuita izvozvo. Saka ukazowana kuti zuva rinoshanda zvakanaka, zuva rimwe nerimwe, hapana musi warinonzi radonha, hapana musi warinonzi razodii, rinoshanda zvakanaka zvisina njodzi. Hapana musi wamuchafuma muchiti nhasi rinobuda here kana kuti haribudi, kana kuti nhasi rinenge rangorembera riri kuramba kunyura. Hapana zvakadaro. Kana kuti tati kutarisira zuva rechando asi hatisati tane zuva rechando, hapana zvakadaro. Zvose zvinongoshanda zvakanaka, hazviregeri. Kureva kuti pano munhu wakazvironga uye munhu iye wakangwara kuti darika tese, zviri pachena izvozvo. Kureva kuti munhu iye wakakodzera kunzi Mwari. Haleluya. Ndo vakakuisa pano panyika. Saka rarama semunhu wakaiswa pano panyika naMwari. Haleluya. Mwari ndivo vakakuisa mumhuri yauri iyoyo. Ndivo vakakuisa pabasa pauri ipapo. Ndivo vakakuisa muguta rauri iroro. Ndivo vakakuisa munyika yauri iyoyo. Vanoda kuti uunze vanhu kuna Mwari. Ndivo wakamiririra nyika yaMwari panyika pano. Haleluya. Saka ungafanira kurwira ruponeso. Unofanira kushandisa mukana uyu. Haufaniri kupotsa. Usarega vanhu vachingotaura zvavanoda pamusoro paMwari. Rwira Mwari, rwira ruponeso. Haleluya. Rwira ruponeso. Saka usatya. Mwari vanoda kuti utaure. Vanoda kuti umiririre shoko reruponeso. Raramira muponesi. Tsvaka kuti zvavanoda zviitike muupenyu hwako. Usangotarira uchingoti mhene havo Mwari navanhu vavo. Ndiwe wamiririra Mwari. Tataura tikati mumwedzi uno tiri kusvitsa ruponeso kuvanhu vose. Ibasa rako iroro. Zvinhu zvaunofanira kuita izvozvo. Usazvinzwira usimbe. Usaverengera. Usafunga kuti vamwe ndo vatumwa kuita izvozvo. Iwe ndiwo watumwa kuita izvozvo. Haleluya. Tataura tikati unotori nechikwereti kuna Mwari. Haleluya. Munhu wakangokusika akakubatsira kuva noupenyu hwakanaka sehwaunahwo, haugoni kungoshaya hanya naye. Tsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko 5 ndima 15 inoti, uye munhu uyu akafira vose kuti vaya vapenyu vachirega kuzviraramira, asi vararamire uya akavafira akamuka kuvakafa. Shingaira kusvitsa shoko reruponeso kuvanhu. Ngapasava nechinokukanganisa kuita basa iri. Rinotova basa rako. Rakatokosha kudarika mamwe mabasa ako ose. Izvi ndizvo zvatinoona mutsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko 5 ndima 17 inoti, uye zvinhu zvose izvi zvitsva zvakabva kuna Mwari, ivo vakashandisa Jesu muponesi kutidzosa kwavari, vakatipawo basa rekudzosa vanhu kwavari. Saka takapiwa basa
rokudzosa vanhu kuna Mwari. Ibasa ratakapiwa, kureva kuti rimwe zuva tichanoribvunzwa kuti wakariita here uye wakariita nomazvo here. Haleluya. Ita kuti chiedza chako chivheneke. Ngachivhenekere pachinonyanya kudikanwa. Kuraramira Ishe kwakakosha kunodarika zvimwe zvinhu zvose. Saka taura saEsta, iye akati, kana kuri kufa ngandife hangu. Wanga uri kurovedzerwa pose apa. Ino ndiyo yava nguva yako, ndiyo nguva yawava kuchifanira kuchiita basa racho. Utaure saPauro. Tinoverenga mashoko ake muna Mabasa e20 ndima ye24. Inoti, asi hapana chimwe chazvo chinondivhundusa, nokuti handikoshesi upenyu hwangu, ndiPauro uyu. Shungu dzangu dzinongova pakupedza rwendo rwangu nekupedza basa randakapiwa naIshe Jesu. Ndinoda kuripedza ndiine mufaro. Iroro ibasa rekuzivisa vanhu ruponeso ruya rwakaunzwa nenyasha dzaMwari. Haleluya. Ndo panofanira kunge pane shungu dzako. Ndo panofanira kunge paine panofanira kunge uri kuisa simba rako. Ndo paunofanira zvekare kunge uri kuisa mari yako. Mari yako inofanira kubatsira kuti vanhu vaponeswe. Haifaniri kungonanga dumbu rako chete. Vanhu ngavaponeswe. Tenga marapsodi woaendesa kuvanhu. Tsvaka, tine zvinhu zvakawanda zvatinoita zvokusvitsa ruponeso kuvanhu. Tsigira mabasa ese iwayo, mavhuserere atinoita, nezvimwe zvakawanda zvatinoita. Zvitsigire, zviwanire nguva. Isa mari yako muzvinhu izvozvo. Kwai ndo zvawakazvarirwa izvozvo. Ndo zvawakazvarirwa izvozvo. Usazowanikwa wongowanikwa uchibva pano panyika wakaita zvimwe zvinhu zvose uchisiya zvawakavinga pano panyika. Honzi wakaita makore 50, makore 60, makore 40, 40, vamwe wanenge vachipemberera wawana 70, mapfumbamwe 100. Makore 100 iwayo wakashandisa kudii? Wakaitawo here basa rawakavinga panyika? Haleluya. Wakaitawo here zvii zvawakaitawo pane zvawakanga wakatumwawo naMwari ndechipiwo chawakaita? Haleluya. Ndakangoshandira mhuri yangu. Ndakazotengera mai vangu dhirezi. Wongu zvakanaka kuMwari. Haleluya. Mibvunzo yakadaro yakakosha. Unofanira kupota uchizvibvunza. Haleluya. Ngaiti teedzerai muna matovi mashure mangu. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandisarudza, mukaronga kuti ndigokushandirai panguva ino. Ndakashinga, ndagadzirira kurarama upenyu chaihwo hwamakandirongera. Chiedza changu chinowedzera kupenya. Ndinoita zvinhu zvinobatsira munyika yaMwari. Ndinozviita kwose kwandinoenda muzita raJesu. Amen. Haleluya. Rangarirai, tati mwedzi uno wazvita karikiriki, basa sebasa. Iwe neni tine basa rokusvitsa ruponeso kuvanhu vose. Ndo nguva yatakapiwa yokupedzisa kusvitsa ruponeso kuvanhu. Saka kutarira kuti wasara ndiani, watisati tataura naye ndiani, watisati ndapa rapsodi ndiani. Uchiendesa, ndingaanza ndamupa muendeserei, ndingaanza ndamupa muendeserei, uchingodaro. Haleluya. Ngaiti namati. Haleluya. Baleso bronca distraka brole troma shigibaria. Labro se droma kate mozilia. Mande groshta bikasa malistraka brodea. Lerota mazilia straka boshenta masoki baria. Baba tinokutendai, tokurumbidzai.
Nokutendai nokuda kweshoko renyu, nokutendai nokuda kutikurudzira nokutiratidza basa redu chairo chairo, mararamiro atinofanira kuita tiri pano panyika saizvozvi. Tinokutendai nokutitaridza zvatinofanira kuita muupenyu hwedu, kunyange mumwedzi uno wazvita. Ndonamata ndichengeterera muno wandanamata naye pazuva ranhasi. Meso avo vanovhurika, vanonzwisisa basa ravakagarira pano panyika, uye mumwedzi uno vari kusvitsa ruponeso kuvanhu vose, kuhama dzavo, kumhuri dzavo, kuvanhu vavanoshanda navo, kuvavakidzani vavo, kuvanhu vari munharaunda dzavanogara nomumaguta avo nomunyika dzavo. Haleluya! Ruponeso ruri kusvika kumunhu wose mumwedzi uno nomugore rino. Tiri kupedzisa kuparidza ruponeso kuvanhu pasi rose. Baba, tinokutendai. Tinyengeterera vasi kunzwa zvakanaka iko zvino pakati pavo. Ndinomira saJesu ndichirayira mweya yose yetsvina kuti ibve mumiviri yavo. Ndinorayira marwadzo iwayo kuti abve mumiviri yavo. Ndinorayira musoro uri kutema iwoyo kuti ubve. Ndinodzingira kure. Ndinomira saJesu ndichirayira kuti vaporeswe. Chibvuma kuti waporeswa musana iwoyo wanga uchirwadza, waporeswa makumbo iwayo anga asisadi kumira, waporeswa musoro iwoyo wanga usingadi kupera kurwadza, waporeswa nhuta iyoyo, kensa iyoyo haichadzoki zvekare, waporeswa. Baba, tinokutendai, tinokurumbidzai. Amen. Haleluya. Titaurire kana waporeswa saizvozvi, tinyorere uchititaurira kuporeswa kwawaitwa nezvimwe zvishamiso, zvimwe zvakanaka zvauri kuitirwa naMwari paminamato ino. Haleluya. Tisati tapedza, tinomboimbira Mwari. Mushure mokuimbira Mwari, tozonamata. Kana wanga usati wazvarwa kechipiri, tichanamata newe. Tichisangana zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Kuvadiki nevakuru, marudzi ose, nyika dzose, nzvimbo dzose tichasvika, munhu wose tichabata, tichaunza vose kuna Jesu, vaponeswe naJesu vose, tivadzidzise murudzi rwavo, tichiparidza mudzimba dzose. Poneso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose, munhu nerapsodi. Poneso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose, pana chasara. Tiri kusvitsa rapsodi kuvanhu, tauro yose, maguta ose, nzvimbo dzose tichasvika, munhu wose tichabata. Nguva yasvika, zuva ndinasi, ndiyo nguva yacho, Ishe vodzoka, takatumwa kumunhu wose, munhu wose kuna Jesu. Poneso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose, munhu nerapsodi. Poneso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose, pana chasara. Takazvipira kuparidza, taparidza kusvika vadzoka, nyika dzose nedzaJesu, munhu wose, marudzi ose. Takazvipira kuparidza, taparidza kusvika vadzoka, nyika dzose nedzaJesu, munhu wose, marudzi ose.
zvino mwezva zviuru pasi rose munhu nerapsodi ruponeso pasi rose zviuru zvino mwezva zviuru pasi rose pana chazara ruponeso pasi rose zviuru zvino mwezva zviuru pasi rose munhu nerapsodi ruponeso pasi rose zviuru zvino mwezva zviuru pasi rose pana chazara. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Só de cultura o pé.